kuda kwashe Tagore panguva ine overroasted nevanhu. Poonekwa kwanzi motakedi yake yopasa through the toll gate isina kubhadhara. Chitiko chavhundutsa vanhu vakati Tagore auzoda kuzamamboprova kuti udii. And on top of that, kuno kwanzi Tagore wanozoreleasa mareceipts vachiclaim vachiti we have paid for the toll gate. But panguva ino zvasiya vanhu vanyazi kuti ZANU-PF chaiyo 2030 vada kumbotisvitsa kupi kwacho kwakambomira sei. Don't forget to subscribe or like on the bell icon. Crime chinoposta mapictures amuri kuona yabudanyora chiti Ndakwashi Tagore's motorcade with more than 10 luxury cars with no number plates was seen passing through a toll gate without paying while on their way to Shurugwi today. Watch the video in the comment section. Ndomashukana chiposto panapa neCrime Watch vachiti chekutanga why is it kuda kwaita Tagore arifamba nemotorcade. Munyika matova nemapresident maviri here kuti kuda kwaita Tagore ane yake motorcade. His Excellency the President of Zimbabwe, President E.D. Mnangagwa, vanofambawo nevo presidential motorcade. So what is he trying to prove? And secondly, panapa kuda kwaita Tagore anokwa kunzi who is he anouya panguva ine motorcade yake yekuti havabhadhari matoll gates, vanopinda nekuanother sections kwamuri kuona uko munopinda nemaambulance or special delegations vanopinda nekoko ndokwaari kuonekwa achipinda nako. Panguva ino kunozoonekwa mareceipts seamuri kuona mumaimages avo. Atoona kuti some of the critics vakaita sana Lynn M vanouya vachikanda these receipts vachiti zvikananda zvazotilisa this toll gate receipts achiti they paid for the toll gate. But panguva inei madates ndo vanozovabata. Madates ari kuratidza kuti date and time zviri kusiyana netime dzavakapinda nadzo patoll gate. Imbotidze mafunguro enyu kuti pamusoro pechitiko ichi chauya panguva ino chichibata ana Tagore. Pana comment section medu mafunguro enyu. So subscribe or like, hit on the bell icon.